Tatizotora video tirango subcontinent member yawazi to play ipi kuda ndo vane chichemu kwamuri isu ate chichemu isi tirimura unziseni America kana video yalaiwa ka we are not going to eat for nothing takutotaura chaizvo taura izvi baba tirationera eti comrade what do you think andofaya ngubo oyo andidika nice kama kuda yeah aiwa anti comrade andisi ndikutokuchinjira pakaita anti comrade ndara simba ritse mukoma mukoma ndini ausi mukoma uri mupana uri fedha saka lochinditi mukoma zvore Mdara is Kuda as usual. People they know me. Some of them they know me with a different name. Just academic. Kuda. You that's introduce yourself. Zokoto. Vana nondiri Zokoto but nonzima. That is iwe nyaya yako ndechiuya hana baso ndekutaura newe Mdara iwe unoziva kuti iwe wakurwara here brain chato ndikuziva unoziva handisi pakupikisana newe taura ndikurwara sei ndokuti akamboona kuti muri kurwara ndiya kwakutarisa kusaidi inda ndikurwara neiyo brain kuti dzapesana ritikongo dzapesana inda kuti ndikurwara inda kuti ndikurwara hana kuti mbongwa muti ndati wanditi ndikurwara eye inda wadaro kwazika zvamuri kutaura and zviri different saka uda kuti nditaura zvaunoda iwewe ndotadza kuta zvandoda kwaita kuti zvamunoda you should even talk real thing. You should even talk the real thing. I'm telling you the truth. Not any advantage any. Saka uda kundimanikiza kutaura zvaunoda iwewe Pata zvandinoda kana chinhu chindi munotaura the real ka chimindi ichokwadi chofana taurika naye Gweja munhu anomanikidzwa zvekutaura vamwe vari kungomanikidzwa nani hurumende zviri kungosiyana siyana matarisiro ekuti tikatarisa kuti hurumende zvainoita ndezvekuti inoda kuti munhu ataure zvinhu zviri muorder mugwara tikunyeperera here Mbare avo Chodza saka hurumende haisi yekuti tidzore kumashure kuti titi zvaitaura zviri kupikiswa ndinyeperere Magribhi avo pachokwadi isusu hatisi mabhamba hatizoita zvekuti titi zvingotaurwa zvezvi tongoti pikerere nazvo gara aiwa siya bhiya kana zvinhu zvanze zvataurwa exactly unongomanikidzwa zvekunyeba but iwe uchiziva kuti kunyeba how can even you yourself only deny on that statement? zvikunzi china You can even deny on that statement. yakachembera zvakanyanya zvekuti zvati kutoita zvezvezvaiti zvekutotora vhidhio zvekutowesta time You're saying that you are wasting our time here. That you should justify yourself, my friends. I'm telling you the truth. You should even justify yourself. Yes, and you never. And it is. hamwene wala ndisimuke pana pavhidhio unotaura kuti munhu wanga waingo Handina munhu ndavinga. ari kungunetsa here comrade Gweja ari kudohwawo zvatiringoita You are good. That is why we are here. but iwe kuda ndambobvunza
iwo zvonyatsotaura ndisandanyatsoonzwa kubvira pawatanga nyaya kuti siuri kuti munhu anopenga anorasa njeri ndanyatsoziva exactly kuti apa pandokarasa njeri akafudza zvakadai zvautaurafaniromanikidzwa kutaura zvii kana titora izvozvo kuti munhu anorasa njeri shamari zvatitaura ndezvokuti ka wakamboona munhu anonzi nyaya mune umwe taura ka and off topic. That is the only issue. Kumana anoracha njere, kuracha njere chamareka. Akusiko kuti munhu anofamba asina kupfeka chii. Gweja munhu akuti uyu off topic Kuda. Kuti iwo ningotaura nyaya. Ndo off topic yakutaura. Nditengere hware. Saka norasa njeri apa ndo. Atiwa apa tikutaura nyaya yedu. Andiwa muntu achirasira. Dera buda ndambokupewo sipi kana kusvika pahafu. Ri. Ati wanomutwa. Akutotaura zvebhiya. Ndozvandikutaura kai zvamutaura ndeina zvinhu. I am not even talking about the beer. I'm talking about you. Msiya ataure zvaada kutaura. Kana munhu achirasika ndizvezvo. Anditi ndingorasika. Kokweja watogumbuka. Ndakufara nani kokoita wakapera ndiani? Wakapera ndiani? Wabona zvakanyonga. Ndari mbune zvakamera ipapo zvakanyonga. Yakanyorwa. Ngene kamera tu. Vote comrade ED Mnangagwa. Voice of the people. The voice of the people. Arukanga ada uvhiringisa msaka. Saka iwe mpana tada kwenda kuna amira ndikutaura baba. Uyu mpana uyu mudiki unozaute mudiki kwandiri baba. Aiwa mboterera wambokudzawo. Isada kwenda kuna amoko kwa mtoko. Tautaza kumira tautaza kwenda kwa mtoko nekuti mauta. Gara pasi, gara pasi. Ayo no wakujamuka futi. Azizi ndinodila po matishi kwegwesha kuna mfano wedu aona ndezidiwe you accept something which is rotten when a story is being told by somebody you accept it because you don't even verify the story and don't even know the story. Yo, you cannot verify chitudza aiwa azitaura zvekurovana. Uyu mfeso wako uyu major alitaura zvakanaka. Kwaiwewe why are you being featured to me? Handisi mfeso wako uyu. Unofeso wako but you are being kupedza warohwa manje vicious mablangu handisi vicious. Don't even do that. Even the you the very person who are holding that camera. Chimimba taura zvakanaka. Dara, can you even say sorry to me? Itama Americans muri mata. That even What is it? Itama Americans muri mata kuda. Rukwate. Taura kai. Itama Americans muri mata. Itakuda. Imata kwauri. Ini kwandira vasibata. iripo boys sharp. But nyaya nyingiri against iwona meji kana kuti uyo wati iripo aiwa achivhara inyaya Kuda boga Tapera mdara. takaenda Bob dara.